Nimi mukatende kutokonzeresa zvakanyanyisa. Munhu ari kuzi wakafa pachitakatira wangari caretaker munomuziya here? Ndinomuziya. Wazi wakafa ngenyi? Munhu waiuye kumba kwangu. Ndinomuziya. Wakafa ngenyi? Andizvizivi. Mwakaenda here kunhamo kwake? Andina kuenda. Ngewepi munhu iyena? Iwo ataura shunga ataura. Pamusoro pane pabvunzwa kuzi waiuya kumba kwangu. Saka wakafa wauya kumba kwenyu ndiani? Saka mukada muchaziya so waiuya kumba kwenyu kama kuti wakafa wacho maiziya ndini. Nebatodzoka chibvunza ipa. Pamwe asiye wauya kumba kwenyu caretaker wauya kumba kwenyu ndiani? Iwo arizaonga ataura. Wauya kumba kwenyu ndiani? Aiwa, hadisi mgundu wakahinga udaro ba. Hadisi mgundu wakahinga udaro ba. Alright, pamusoro funga daresta tatanga ka ndambotaura tasiyadi kutombwawo ka ngatipedzera nguwa baba unongotaura ati kwasi kutomwe ngedare riba mwabuda mwaenda ati kuti riba adoti ungadari opindwe mubvunzo irudini iri kuvunzwa madza mwanzo kuvunzwa naka kuti ndinomuziya chitaura ironi kuti andimuziyi anotendezera ndataura takamira nesa ndopinda mudara dotongwa nesa waiuye kumba kwangu ndichimbo akakumbira madza kumba kwangu andinawo chiro ndomupawo kana ufu kana sadza oenda hake. Waimbodyarisa zomba kwenyu? Naana hake akagumisire kuyomba kwangu ngekuroorwa. Uyako mwami nokama here? Aifambidzana echishamwaridzana baba. Wanga uri shamwari? Iwo achaende kondya kumba kwake. Echifambidzana. Ana awe chiuya kumba. Ndopa akampira poison zvomunhu. Andizvizi. Kana musikazvizi ana hasi kutaura kuti imwe muti mwakapa poison. Ana ari kunditaura kuti ini ndakadzinga. Tererai dare. Mwakadzingira vana vari mushure mekunga warinetsana nababa wavo. Dai makatosiya vachitotemana nematemo mamusikafanirwi kuti handishungurudzirwi murume. Asi uyo akagarapo nouyo uriyo. Tererai mbuya imwe. Tomudzingira panapa. Tonetsana nemwe mushure wekwabingana diba imwe. Uyo mwana akagarapo neuyo nhasi uno ari kuchema akabvochema baba izvozvi. Uyo akabvochema mukoma ake manje manje. Mumba mwenyu makambopiwa here izvozvi? Magumisiro opiwa rini ana enyu muri twinu? Ndichiri mudiki. Uchiri mudiki? Ndakabereka mwana wakutanga wechitu echibhafu. Ndichibereka atatu wechi7 echibhafu. Muna ana angani? Ndakabereka ana 10 ndasara ne8. Aya akaberekwa ari angani mumba mawa? Akaberekwa ari 4 kwasare 2. Asi apo watinyepera wati akaberekwa 36. Ndati boys 6. Ndati 12 ones. Akomana takati 6. Takati 6. Alright, ngachida izvi. Imwe mai imwe musafa mwakapindira nyaya dzemusha mwakaroorwa bebe. Pindirai dzokumusha kwenyu. Muri tete kumusha kwenyu. Hamusi tete musha mwakaroorwa. Muri mai. Mwakakuberekeswa. Gumira pakuberekeswa badzi. Samai. Dziri nyaya dzemumusha siyai mombe dzemudanga dzitungane dzega. Andirambi ndazwa iri. Teramirai mbuya. Ndanyarara. Teramirai. Siyai dzitungane dziri dzega dzemudanga. Azvishamisi kuti mwana wenyu imwe mukomana oshanda korwisa mukoma ake apo. Kuti rutiroya munodini? Kushata kwezviro. Saka ari kuchema udaro kunenge kuri kushata kwezviro. Ana afaniri kuamba namusha. Zvino zvetinoende koita ngezvekuti wataura nyaya yawa. Izi mhepo rataura rakagara riri mumusha. Hazivi wakariita. Apo paende kobuda nyaya yegona. Nyaya yashe marware. Dzanyaya nhatu. Gona rero munoriziya werimo. Munoriziya here baba Gona? Ari kunyepa naye? Iyo wanoriziya piri. Anditi pajekera andini babangu anga sina Gona. Ataura kuti munhu wacho uri paro negona. Taura tizwe ndiani une Gona? Ataura. Isusu tichifamba isusu. Especially pakafana mukomangwa. Ukutanga akafa. Panyaradzo pacho chaipo pana anhu anga aripo akatotaura musi wacho kuti zvinhu zvaitika pano izvi kaizvi zvine umwe futi ushatera futi muna June asvike ndezvishwa June ana usvike munhu wakafa muna February zona zvichitaurwa right avo ngoma wabva wafa togare dare totaura tichitaura pane mubvunzo waakabvunza uyu baba nanhasi uno wakandibata uye ndichikufunga kuti mudhara vangadongoedze kutaura ichi mudhara wakataura kuti
warumwa ngemago ndiye unoone zvekuita. Kudhara akusi kunyepa ba. Kana ita munhu achitanga ngaipo Akusi kunyepa. Amudayirani pamudare. Akataura kuti warumwa ngemago ndiye unoone zvekuita. Apa ndiri kuchema mukoma, tabve kutofunzira mukoma. Alright. Nyaya yenyu yakanaka. Vanokwa Bingandadi. Mwati Gona rakauya nani mutorwa, ndiye mutorwa kwa ine Gona. Gona rine mutorwa, munhu womukadzi wakauya neGona. Gona risiri remusha imomo. Ndiye ani mukadzi yena? Mukadzi wacho uri pano. Taura. Uri pano mukadzi. Taura tori nyaya ifambe. Gona rimo mumusha. Mwenyu imini. Pamba peindo pane Gona ine. Saka mai ndio akauya naro. Gona rimba mao ai ndo mune Gona ai. Tichifamba anhu akafa apa ai. Pakatonga pazi next ini ndinda kazi next ndo uri kutera ini. Gona iro. Echizwa dende rine Ropa arisati razara dende iro. Urazo kasimba anonga chida kuti Gona iro. Ndiri kuda ngezvekudai zvanhu yaVamatutsa. Pato vanhu yaBingandadi. Aya mai andishasveti pasi ba. Magote moto mbavha imi. Mukoma nemukadzi wenyu pamwepo nemhuri. Handina raramiro yekukuendesa yakung'anga. Handina raramiro yekupai macharges engozi. Musina kunga mamwe ng'anga. Handina raramiro yacho ndi mambo. Zimhepo romusha menyu, Gona riri mumusha iro, shemu marware, zvinoende kobuda. Munasodizwisisa? Ino zvapo zvazvekuti ndakutokuti musi wa 7 ndakwenda nemi kwamambo Simoni. Edi mina ndomukumbira kuti sabhuku chikara uri panapa. Paakambotongwa achiti ndinoripa. Icho kwadere sabhuku chikara kati kumunyepera ngoti sabhuku chikara wasvika panapa. Pane zvaakamboitwa ari kumba achiti baba ndinoripa kana tikafamba tiri pangotesa. Sabhuku chikara wacho wasvika panapa. Muromo wakabuda. Tiri kuaenzanisa. Taura zvakati dakuda. Zvakabude pana Amatutsa baba. Asi takanga taakutoti ndiri kuaenzanisa. Ndakutoti tendai babawo. Akone kutende ndaa yawo. Musati mwapinde mumatare makuru bachazwa mari yakawanda ba mochitarisana nechengozi chimwe. Aide kuripi? Takanga ingozi ngoti ndiyanga iri mareketera aita ndio aita. Zvekwana marware zvezvo ndo zvaakanga achiita. Saka takata kuti atenda ngekuti akanga asina kupangidze nharo ba. Tikati amware rutsire ana nematare. Saka amwe ane chiro chimwe chemudo kudini kuripa. Aide kuripa ngei? Aide kuripa ngemombe. Ngozi inoripa ngei? Azingani. Atichazi asisu taati kundoenza sase mhuri zvekuti anofanira kuzondobatsirana pana babawo. Zvandiri kutaura ini ngezvekuti ndiri kuda kusima mhodzi yerunyararo nerugare pamusoro pemhuri yekwaBingandadi kusvikira nyaya yawo maoko mwamambo. Anosoda kuzwa kuti panorwara paite nhamo. Haikuba munhu washe. Kunete mazuva mairi ari mumba ndofonerawo mambo kuti kune munhu waite mazuva mairi ari mumba baba munazosvidaira. Kuti paino nekuzvidhoma twake, kuti paino nengozi dzake, kuti paino negona rake reropa, chimboenda umborise mvura. Kusvikira nyaya yako yakwamambo. Murasodizwisa zvandinotaura? Bazwa. Panoda kundipindura? Ndaide kumbotaurawo. Mude kutaura kuti ndakupendera. Taura ndipendere nyaya. Ndindotaura kuti uyu anditi mukunda wamunhu. Mukunda wamunhu. Abereka achade kuziva kuti negona. Chezvinoita ngechekudai zvimukoma. Mutemo wedu madzishe nemutemo mapurisa wakafanana. Munhu wane 18 years wakuzvimirira. Zvakwari kudaidza hama zake nekusadaidza. Mwana anomirirwa i17 and below. 18 years akapara mhosva yapapo yekuti wapwanye musha wamunhu unodadza abereke roto akwendo jeri. Andinotongwa kanimeja street. Kurazimwa ndi mukadzi wenye. Kuda kwenye bosi nomazivara yenye. Pamusoro mbuya. Musimudzira muri kutoite muoko kuti muzi ndine Gona. Imi muchinyarara zvichanakirana namai moyo. Makupamba. Chandiri kutaura inini ngechekudai nditeererei. Harisi dare riri kupumhai. Hamusiri kupumha asi zvichemo zviri kubuda mukati mwekufamba mushure mwekupera kufa kuri kuita vanhu.
Saka toda kuti muzvichenure pamberi pemhuri. Kwete kusazosvika madhomo kana kuti baba ndo ane problem yakati kwati bva pamba pangu zviri kuita mai nepamusamba kuti mwakandipuma kwaiti mina amuna kupumwa. Muri kudikana kuti muende mozvichenura pamberi pedare ramambo. Kana paita mhosva dziripo dzende koripwa muri mumaoko mwamambo achikupa instruction. Zvenyu zvekuti pakasumudzwe muoko zvikazi mwembe 5 kudai dzinobatsire mwembe 5 pamunhu afa. Kare zvaizi tinoripa ngemukadzi asi hurumende yakati azviiti padziri kuabuse vana. Saka dzakazoende koshachwa dziri mombe. Murasondizwisisawo? Ndiri kusima modzi yerunyararo nerugare. Muringanidzira apa inhatu? Ndoda kuti handikoko ndiri kuenda. Chandiri kuda ndoda kuti pamuri nhatu, muri imwe $20, $20 yangu yetransport. Musi wa7 ndoda kuti tiende kwamambo. Ndokuperekai kwamambo. Zvichakatoda izvi musati mwarwariwa musati mafika. Zvinoita izvo ndozvetotoda izvi. Ndoda kuti tiende tese. Musi wa7 taenda tese kwamambo, ndokuperekai kwamambo. Asi ndiri kuti une chake ngaambovharira. Une chake ngaavharire. Mozoitirana henyu mutyongondwe yenyu munye yabatwa mberu. Pakaitika chimwe chiro, nyaya isati ndichakaibata kunoku. Tinomboti tambe. Mude kuti nyambuya ndakuvhara kai. Ndine mubvunzo wangu unoti inini handina Gona. Handina chiro nacho. Ndikazobatwa kwamambo ndisina chiro, ndinoripirwa ndinocheneswa ndiani. Mambo ndiyo une mazana ake nemumba. Ina handina chenotaurira kuna mambo. Munoripirwa ndimambo. Mambo ndiyo unonga kupedza nyaya. Ngekuti ina handina chiro be. Ibu muruziya sauti hamuna chiro haruti mune chiro. Kuite demoni. Arurwadziwa. Kana zvimboti zvamubata munozviziya. Chimira zvende zvochenurwa. Hamudi kuchenurwa. Zvakwamuri imimi kuti munodaidza hama dzenyu ere kuti munozvifambira pachezvenyu. Kumusha kwenyu ngepi? Ndiri mukunda kaserera. Apa. Vanokwirwe bhazi. Muchitobva kunopfuureni kuhama dzenyu zvoti hama dzako enda pumwa takwenda kwamambo musawasema. Kwamambo kwacho ndoda kuti munge makabata muri imwe chete pamhuri imwe chete panenge paine $25 yedare. Ayopindi mahara nyaya yenyu. Imimi muri usamunwa mbuya. Awarusamunwa imwe muri chitati rusamunwa. Imuri samonerwa nye Gona. Awana yawo yatokumo ndiani yasheki mo marware. Awanenge wari wamhangara. Ndo wachasvika wachitanga kuno mhangara nyaya yenyu. Ndayasesa ndiri mukati mwedare munomu. Ndiri kuenda kunoti ava vana vavo wari wamhangari imimi ndimi wasungwa. Nyaya ichi yakwandiri yanga isina mhangari yanga iri community court. Asi nokuda kwekuti ndichibvunzurudza ava wamira vari wamhangari. Imi muri wasungwa mozvisunungura pamberi pedare ramambo zimunya musi weSunday next week so7. Asi ndide chikumbirawo. Ndide kukumbirawo padudo. Taura hei. Zvose mwataura tongati satani nani. Mwese here kuti imimi. Ini nangu. Saka todi ndotosiyana nachitopa. Aiwa musiyane chifa. Ndiri kutaura tongati satani nani. Kutaura chokwadi. Zvakanaka. Murume wataura unanyanya kushata siri. Kana ati musi wa7 auiti ngaachitipe date racho. Rinoita. Handisiva kusvikira pakupera kwemwedzi. Inini ndakuisai pamusi wa7 chashata ngachishate tiri munzira tiri kuenda. Ndakutotizvo zvizvika. Ndandoda kuti musange musikabhadhari mari dzemupurisa chaunza masamoni. Munokwanisira kuti ndine mukonyo kwatadze kuenda nekuti hamuna kusamonwa. Ndakuita kuti musamonwe. Mochikundikana kuenda manje samoni rasvika pamba penyu. Handina kuti naite mukonyo Ndikumbira kuti ana ari kumangara ndi baba kawanika. Ina ndikumbira kuti ana imi manikwana nyaya ndi mamangara ka. Munogona kuti mubhadhare baba yenyu. Azviite kuti nyaya ifambe zvakanaka ngoti tikagara futi sikopera kumwedzika. Pachagona kufa futi umwe munhu. Nguwa iri kuenda. Kupera kwemwedzi kwaite kuri. Zvimati imi musi wa7. Musi wa7 chinenge chiri chingati? Sunday. Dai mwati parimwe futi sondo pamberi pacho ino. Pamusi wa7. Unonga watwendwani kuti unonga atokupera kumwedzi umutaura futi. Wezeri mambo aneta dare kairi pamwedzi ndeta dare rangu kairi pamwedzi. Tichiramba ribuya. Musi wa7 wakanaka. Right, zvakanaka. Musi wa7 zvakanaka.
zvichikupisa unogona kukanganwa kanyaya zvichikutopisa zvinorohwa ichakatsvuka simbi inorohwa ichapisa pane manext apa pane manext arozi next unorohwa uri kuda kutaurisa maningi wake zvendataura ndizvozvo zvendataura ende handichinjinuri ndiri kukudai kwamambo musi wa7 muri watano sezvemakaita izvi pasina ruti parutivi pangu mambo ogamuchira nyaya yenyu ndageze maoko nokusvika ndobriefa woitambira ndogeze maoko mwafunga kuurayana mochiurana muri pasi pedare ramambo zimunyi kana pasina unouraya mumwe ari kumbofa ngenyu. Alright, gadzirai mari dzangu zedare.